nokuti tikati vana regerai kuita bonde tinenge tichinyepa, kunyepa chaiko. Vana vedu vemazuva ano aya bonde vari kutorida zvekuti unotogara naye uchiti pamwe haazivi mukomana iye anotoziva zvese. Uyu munhu anofanira kuti atsvagwe awanikwe opiwa mutongo wake nemapurisa. Mwana chipo chinobva kuna Mwari, chinozova chishamiso kana dzaakubviswa dziri nhumbu, vana vaakuraswa mumadhireni kana mumarara. Tine chiitiko chatatambira nhasi mumusha weSunningdale. Tikati rega tigone kusvika kuSunningdale 3 tigokurukura nevagari vemo tigonzwa zvizere munyaya iyi. Inino ndiri sekuru vanoita matare eshona, ndiri Gwenyambira, ndogara muSunningdale. Ndinoitawo mabasa echivanhu. Saka mumabasa angu andinoita semunhu anozviitira, ndinofamba imo mumadumping sites ndichitsvaga zvinhu zvakasiyana siyana zvakaita semaplastic bottles, simbi, zviwanikwa zvakasiyana siyana zvokuti pana ndichitotsvaga ipapo ndatosvika pakuwana smartphone yakaraswa ida kutongozotsvagirwa battery nespana zvekutoti ndikatoenda unotsvagawo kana dora kana 50 cents ndogona kuita sekuwana zvinondiraramisa. Saka pandiri kuita basa rangu iroro samazuva ese ndo pandiri kusanganidzana neplastic rei ndochinotombekari mukati kuratidza rakazara ropa. Pandiri kunobata plastic rei ndikunzwa uri kurera mukati. Saka pandiri kutsemura plastic rei ndatoskrima zvekutoti vakomana vese vari kunhonga apa vatoshamiswa panapa, ndichikanda pasi kudai ndikutarisa ndikuona tugunwe tune nzwara ganda kamusoro uku kutoratidza kuti kanga kari kakomana, nhengo dzesikarudzi dzitori dziri pachena. Zvandinetsa zvikatondishamiswa kuti chii. Dai kasiri kuti umwe wedu ndiye angaitofukunyura achitsvaka Mumarara sezvatoita izvi, totsvaka Mumarara atozoshedzera kune vamwe vedu vanenge vagara paside apo ati guys yemone pane munhu arasa mwana iye angaitofukunyura achiti totomboona zvakasiyana siyana mapepa toona kana zvimari kana chichi amaona, asi mona ashedzera kudaroka avo atotepa mwari kutamba afunga kuti imbwa iri kutaura zvayo. Saka pazobvura mwe mai akati ndiani kuarasa mwana, ndipo patazouya tichitouya titomanya maona, asi zvatishamisa chinguri ndabva papaza sapo tonawo mota yari yapira muti accident yamira ndarowa nehana chiona, asi pandazosvika panapa ndarowa nehana. Saka imimi munogara mu area ino here? Indogara sedre kumbari kuno kundokwa ndotoshandirawo chinonga maplastic angu aya. Saka chituko ichi mukati chaonekwa makuseni here kana kuti ndikamboti pambori nenguva zvokudaro makuseni ano apa zvaitika. Ndanga nditoripo, asi munhu anabva kunyura chona hana tozombomira nokuti arohwa nehana maona. Ndobva ndamhanya kuenda kumutemo kuzetarapi kunomangara. Aiwa magona ipapo. Asi ndanzwa muchitaura muchiti muri Gwenyambira mukati munoita zvechivanhu. Ndinotenda. Pazvinhu zvakadai so muchitarisa kuchivanhu zvingagone kugadziriswa sei munzvimbo kuti kana kuti hapana here dzimwe nzira dzinoita kuti munhu wacho azobatwa? Nzira dzinotobva kune vanoita matare ekushopera kumepo, variko vanooneswa mukati mematare emepo kuti zvinzwisisike kuti chii chiri kuitika, nekuti ropa ragara rine muridzi waro. Saka zvine zvakudo vana chiremba vari kuzvipatara vakadzidzawo vakaona fundo dzepamusoro vanokwanisa kutibatsirawo pamusoro pedambudziko rakadai. Asi kuri kuchishona chedu kuchivanhu nematare mukati menyika ino chichitiko chakadai hachibvumidzwi, nekuti kana zvichinge zvakadai so kamwana karusva kemwana kasati kasvika 9 months kakuwanikwa kakasvotorwa mimba kakaraswa, ndozvinhu zvinosunga mvura dzinayi nochatoo chituko kuna Mwari. Kutukwa kuri kuitwa iye Mwari wacho kana vagari vese mukati menyika, macitizens of Zimbabwe, vanhu vari kutoshorwa nekutukwa. Tese tunoita matare kana ivo vemutemo vanhu vari kutoshorwa nekuti vari kunzi hamuna zvamunogona kuita kuita zvichidawo kune mhepo dzakaipa dzinofambawo, mweya yakaipa chaiyo, munhu anenge achitsvaga mari zvichidawo kwaanobvawo kune ngozi, kune mweya isina kunaka, kureva kuti kune misha ine vanhu vasina kuchena. Asi kana zvisvika pakudai so zvakuratidza kuti vanhu vari kunyepera sekunge vari kuda misha nedzimba, vanhu vari kutambisa nguva, vanhu vari kunyeperana sekunge vanodanana murume nemukadzi, asi mhedzisiro yacho mukadzi akuwanikwa achisvotora mimba achirasa munhu saizvozvo. Saka chiitiko chatondirwadzawo chandikatyamadzawo mukati meupenyu, handisati ndamboona zvinhu zvakadaro.
Aiwa, tinotenda. Shoko ramunoda kusiro kuwanasikana vari kuita izvi nderei? Shoko randa kusira kuwanasikana vechidiki vasati vakuziva kuti chinonzi chishona chii, vasati vakuziva matare, ngavasambonyanye kukurumbidza kupinda mukati mezvewanano sikarudzi zvemichato, ngavabude mune zvematongerwo enyika. Dzingave nzira dzekutsvaga mari, kune nzira dzakasiyana-siyana, kune matare akasiyana-siyana. Community yeSunningdale vanasikana vanodzidziswa kubheka, kusona, kuruka, macourses ariko mumacolleges mutauni iyo Harare yese. Kune nzvimbo dzakawanda dzinoita misangano yekubatsira vanasikana kana vanakomana vechidiki vari kutsvaga mari vasati vanoriziva kuti chinonzi mari chii chiri kuitika mukati menyika pamusoro pemitemo yemari kuti ngechiwanika muZimbabwe. Vapenyu kana kutsvaga mari ngavasatsvage mari nenzira dzekutyora mitemo nekubuda kunze kwematare, nekuti zvinhu zvakadai so zvinoshoresa. Zvandibata ende zvandidzamira zvakanyanya, nokuti unofunga kuti tine vana mumba, takatakura mimba dzedu tikazvara vana nhasi vana vadzidza vakuitawo zvinhu zveupenyu hwavo. Saka wakatarisa mwana araswa uyu, pamwe ndipurezidendi vamangwana, pamwe mutungamiri wezvimwe zvinhu zvamangwana, pamwe munhu anga achaita zvinhu zveupenyu zvanga usingatarisiri. Saka toda kungoti kuvana, ungave ne15 years, ungave ne16 years, ukanzi waita mimba, itakure, wobara. Mwana yeye auziye kuti mangwana upenyu hwake hunenge hwakamira sei, pamwe ndiye achakuchengeta. Chiitiko chaitika ichi kuti tizoti kumanikidzika kwaita mwana uyu here, kana kuti ipeer pressure, kana kuti azvifambisa sei hatizive, nekuti akuratidza kuti mwana anga asati asvika asi akwanisa kuti abvise mwana iyeye akamurasa. Mwari vachiona zvakadai vari kwavari, hativaoni Mwari, but Mwari chinhu chese chaunoita wakawanda, Mwari anzi anochiona. Saka izvataizvika kuexposa mwana panzvimbo isina kururama. Ini pandazviona handina kunyanya kusvika padhuze, ndandiri mita zawebhozi. Ndine zvimwe zvandakamboona 6 years ago, ndaona mwana futi akaraswa. Saka ndaita recall zvinhu zviya zvandakamboona, saka kuti ndisvika handina kuda. Saka nhasi zvichiri kundidzamira, ngoti vana chero dai wanzi waita mimba, chero wamitiswa, chero warepwa, chengeta mwana yeye. Nezuva ramangwana vabereki vake unovawana, baba vake unovawana, ende uyezve achakuchengeta mangwana mwana yeye. Vana, chengetedzai vana, nekuti izvozvo hauziye pamwe ndiyo nhumbu yekutanga nekupedzisira yaunga wapiwa naMwari, asi iwe wobva wabvisa. Apa mwana mukomana, vane vana baba vemusha, mwana yeye kwarika, Mwari ngavazomupanicha. Isusu we are not there to judge, asi kuti Mwari ndo vachamutonga vega, ndo vakamusika vakamisa panyika ino. Iye akazopuwawo chipo chaapuwa asi azorasa. Kune vabereki vazhinji vari kuti vakaroorwa mudzimba chaimo 15-20 years, vanhu vachitsvaga vana vachivashaya, vari kumwa mishonga yakasiyana-siyana, imwe yaasingatombozvivi kuti inodyiwa here kana kuti haidyiwe, achiita kuti atsvage mwana, asi iwo wanga watomupuwa asi waakurasa. Saka ndinokurudzira vana kuti ndapota zvangu, kana wangoita mimba, bara mwana iyeye, zvamangwana hauzvizive. Uye zvekuvabereki, vana vakanga vaita mimba, musavatuke, musavarove. Sei zvakada mungoti Mwari mazvita ini zvamanditambidza. Vanokubvunza kuti ungada zviitirwa ani, but unosheya kuti ndoti zviitirwa ani, asi zvauya mumba mako. Zvangofanana nerufu, hapana pangadai rwaitika kwaNhingi, zvauya mumba mako. Saka chingozvitambira, muzukuru yeye anokuchengetai ramangwana. Uyu munhu uyu ndofunga pfungwa yake chaiyo ka anga asingadi mwana wake here, saka akamutakurirei hake mazuva achona aiti achimutakura. Aratidze mwana kuti angatokura. Mubviso rakaita nhumbu uyu anofanira kana kutourayiwa, nokuti akasiyiwa uri mupenyu ka anotoramba achiita izvozvo. Afanira kutourayiwa semurayiro rwakaitiwa kana kutosungwa mujeri chaiyo, nokuti chivi chaiyo Mwari afaka mukomborera kuenda mberi. Ndosaka achiramba achitambura achema nhamo every day, nenyaya yekuti uyu angofanira ndiSatani akatoiswa pano panyika. Chamboti rase mwana chii? Haisi nyore kuti wobvisa nhumbu woisa mwana pakadaro apo. Munhu kana waita nhumbu yako, ingosununguka uchengete mwana wako. Mwana hanetsi kuchengeta. Zvakaoma, zvandirwadza zvisingaiti. Ndanzwa kubatikana nezvaitika izvi. Ngatidzidzei kuchengeta vana vedu. Munhu kana aita nhumbu yake ngaachengete mwana wake. Sununguka mwana wako, shingira naini manzi dzako, wosununguka uchengeta mwana wako. Zvonguvadzisa kuti ngaangozvichengetedza, orega kuita zvevarume zvevakomana, kuti nokuti anenge asingazogoni kuzozvichengetera mwana wake. Saka
anozviprotekta kusex kwacho ikoko, kana kuti hamene kuti voshandisa zvidziviriro here, nokuti tikati vana regerai kuita bonde tinee tichinyepa, kunyepa chaiko. Asi kutoti kana zvichigona ngavashandise zvidziviriro pane kuti azodeura ropa risina mhosva. Chisi chekutanga zvakamboitika futi padhuze ipapa paefema, zvakamboitika mwana akanzi akaonekwa, asi akazoonekwa hake ari mupenyu, angoraswa ari muplastic, hakuzi kutanga. Chamunofunga kuti chii chingaitike pakuongororwa kwemhosva idzi kutiwo nzvimbo yenyu inge iri nzvimbo yakareruka kugara kana kuti yakachena, nekuti zvinhu zvinoramba zvichiuya mupfungwa. Munhu wese anga achisvika ipapo angaita akatyamadzika nekuti agoramba akatarisa mwana yeye araswa. Chamunofunga kuti chii chingaitwe munharaunda yenyu? Alright, chatingatokurudzira munharaunda yedu kuvana vedu kungovatsiurawo zvakaita vanasikana, kuti vasaita zvevakomana kana kuti vasaita zvebonde. Asi zvinonetsa manje pakuti vana vedu vemazuva ano bonde vari kutorida zvekuti unotogara naye uchiti pamwe haazivi mukomana, iye anotoziva zvese. Saka tinokurudzira hedu kuti vana, chirongwa chokupa vana zvekudzivirira chinenge chakatonaka, kuti vasazoita zvavari kuita zvokuuraya izvi zveabhosheni, hazvina kunaka. Aiwa, tinotenda.